for tuning into Zim News Beat TV with Robert.
Imwe ukaona mundu akufunda pang'ono kufuna masa chonchoncho changwaranyi chanu chachitika tofea makaona munhu anonzi anopenga makazoona akusvika panguva yekuti anenge akudawo bonde nemudzimai wake zvinorevei?
Iwe namuka. Sunga. Iwe ndo Christopher. Columbus. Namuka. Iwe Robert. Tategu. Iwe wataka kupenga futi. Na iwe Christopher wakutanga kupenga futi. Ndakapenga ndizandarwa zvazvarwa. Uona huyu akabwera pana anasara. Hanzi mukomana anonzi Christopher murikuona akauya pana pachirasika njere zvekusabatika. Ife taifuna kuyangana kuti munhu apora. Saka iko zvino tinoda kuona kuti munhu apora here. Tidayangana. Isu takatarisa kuona kuti munhu apora. Iye angakusokoneza ndifuna mkazi, ndifuna kugona na mkazi. Tikati iwe unzvikona andipaseni. Hanzi yanga kunetsa kuti sekuri ndapora ndakuda mukadzi wangu ndasuwa bonde. Takamubvunza kuti urevese rotwapora zvekuti wakuda zvebonde akati hongu. Iwe ima. Ayo dzoka. Iwe Christopher. Iwe ramuka Christopher. Taura masolo. Sunga utatsino sekuru. Iwe Christopher. Christopher sunga utatsino sekuru. Uripa kuya kuseri uko uchiti kufuna masa. Hauna kuya iri kumatari wa sekuru uchiti sekuru ndakuda kuita ubonde nemukadzi wangu ndagarisa. Uripa kuya. Hauna iri kuita zvonde. Hanzi muri kundimakisa. Iwe Robert. Tategu. Huyu ndamutura kuti ufuna ngazi pita mnyumba. Atapita kuseri ukumva mai we. Ati apora. Aziro zotadza. Murikuona zotadza. Saka chori kuda pana paji. Kuba iwe stopea. Nyama. Uwana pandukurevana rapasho vevero ndashtaki. Hanzi teresa muzopa ndikutaura nemuzukuru wangu Panochoka dzina pata kwake ndikuona pakunemba Morgan stopea. Hanzi pabuda zita ndichipakire kuti Morgan pane munhu anonzi Morgan here pana. Nawe familia yake. Asina ukama neuyu mumwe munhu anonzi Morgan aripo here pana. Morgan. Nambuka bwera. Hanzi sumuka uya kuno. Zino mai ari mukanwa. Hanzi uya pano padani rafa Morgan. Yobaite mazino mai remukanwa ngebondeyo. Iwe ima pamino. Hanzi mira ipapo. Ikira zungurira papo zungurira. Hanzi tenderera kaviri ipapo ndinokatarisa kuno. Seke. Aba yangana mana mako ndikuona pakunemba nsiwa. Stopea ove iwe sabasi. Hai ndatarisa mukano mako ndaona muri kubuda mavara ari kunyora zita rekuti musiwa ndiani? Mwana wangu. Ayai chokavero ndechita ndikayangana yokulowa mwana paufamilya asi paya wake chapera kafiriseni chitamwito. Zvanzi nasekuru ndikacherechedza ndikuona iwe mwana anonzi musiwa uri kuti mwana wako paukama. Asi baba vake vakamubereka vakafa vainzi Elijah. Chapera. Amen. Sio Baba wake ndiye. Hanzi musiwa wacho ari kupi? Mamuziya tatsemo. apa ndikayangana ndezvano zvichevani. Hanzi ndacherechedza nezveutano hwake pfungwa dzake zvinoita sei? Inoita. Wabwera nani pano? Wauya nani pano? Navakomana vangu. Iwe chapera ndikayangana Victor pano. Hanzi pane rimwe zita remwana wako anonzi Victor ari kupi? Uyo. Ndikapinda pasi namatrakani ndikagara tindikatopea ndechita mazendikuchitika mumuyi ata ufiti ndakudzivadziva chitamwito. Hai Ndopera pano. ndacherechedza mukati memhuri yako muzukuru yaufamba nayo neimbo yese yasara kumatimba nenyika. Hai ndaona mhuri yako ine nhamo nematambudziko. Ndaona jambwa munyama, kushayikwa kwamabasa, vana vamwe vakatofunda vakadzidza, kusavakika kwedzimba vanakomana, kusaroora vanasikana, kusaroorwa, zvese zvikuburikidza nekurasika kwenjere pana musiwa. Matambudziko ari mukati memhuri yako, asi dare rangu riri kubata iwe kuti mhepo nematambudziko zviri kukonzera matambudziko
matambudziko zviri kubva pauri. Ndikangala mapfupa a James akuti akayangana nawe Tangolanyi. Handina zvino tiri kuona mapfupa emukoma wako Mushakabva James ari kuchema nhasi uno mhepo yake kuchema pasi ichitarisana newe. Ndakusiya chitopera kuti uchengete mbumba ndo makoera acho mbumba chazofiti Tangolanyi chitopera sei kuti uchazvinza kudai iwe ngwedzirwa vana kuti ukoye vanhu chita mwito. Hanzizvo kufa kwakaita akafa aine shungu mwoyo akamborangarira kuti hama yangu ichasara ichengeta mhuri asi nhasi tinondi kuona mhuri iri kutambudzika zvichibva pauri ndiko kuchengeta mhuri here kwauri kuitawo. Uyu mukomana iwe uri fiti yone hanzi iwe uri kuroi here kana kuti hahuzi chabwino gogo hanzi ndaombera kwauri iwe ndakona kamoke senyambanu hanzi ndiri kuda kuona kuti enda mujamba tsvimbo mudzoke kuno. ndakona familia nakubere ndakona mwese familia nakubere hama dzangu dzauya tera undoti muroi ngoti wazvarwa mwana mubereko yakwe aba ndikayangana choferi ndinanakosina kukwera pamaso ndikayangana pakunembo ya Kristofo asi ndikanasa kupfumata kwa Kristofo ndikona kukunembo ya Rusia. cherevesai vazukuru hanzi nasekuru panguva imwe chete pane zita riri kubuda. Zita riri kubuda riri kunzi Kristofo Mushakabva asi pabuda zita remudzimai akanunzi Lucia asi pane nhau yemba nepfuma iri kunetsa. Ari pare muntu mene pane vanhu avarikwera hanzi vapachena ndikayangana tsapana vari mapepero rasinariwe kani ya mwezi mmozi ndikayangana nyumba yekupita chitramwito. hanzi kutaura kuno ndiri kuona mapepa akanyorwa akasainwa mapepa ari mumakoti asi handina kupiwa mwaka ukakura ndaona pane chiitiko chichaitika chekuda kutorwa kwemba haindapiwa mwedzi mumwe chete mazuva mashomanisikapike kumwedzi ndaona imba yatorwa yaenda. Chapea ndikayangana wewe waba kutorosana familia za murume waona patriwa afuna kukupa zvimaremare chamwinda ndinepere chavone chakuti nazvinonzi ndiri kuona hama dzemurume wako vanova vanin'ina vemurume wako ndovakuvaka nhamo nematambudziko pauri vari kurwisana newe nekuda kwepfuma yako yakasiyiwa nemurume wako wanzi vakamuzukuru nekuda kwechikamu chepfuma chaifanira kupinda mukati memaoko ako hai ndiri kuona vari kurwisana newe vari kukunyima nazvino ndaona nhau yavo mumakoti nekudaro wavakirwa urwere mukati metsinga ropa nenyama dzako hai ndaona mishonga yatewa munzira dzako kuti ufe nechirwere chemusana nemakumbo muzukuru pfuma isare inyurerore. hanzi mune rombo rakanaka vazukuru kukwanisawo kukwana kupinda mumatare angu mazvinzwa vazukuru anango azitoveri vakuberewe kumbiri chitamwindo vanango zvikuvawa kuti handipezi ndareva kuti mune rombo rakanaka kukunda kupinda mumatare angu nekuti vamwe venyu vanoyuwira kwazvo neshungu
kuti dai takwanisa kupinda matare masekuru tacho asi vari kukundikana nekuda kwembavha dzakawanda. Mbavha dziri kubira vazukuru vangu vazhinji vari kubirwa nembavha dziri kunyepa kuti ndini sekuru tacho dzichivabira, asi ini ndine nharo. Dzimwe dzembavha iko zvino ndikugadzira mishonga yangu ndiri kudzibata dzese ndikudzipedzisa kudzibata. Hanzi izvozvo ndatobva kunogadzira mishonga yangu kuseru, nditonemwe mbavha nditotresa kune mishonga titoibata kuti izvozvo. Vakomana dziritorwa pagirazi kuseru kuti vatrese mbavha iyoyo negirazi kusvika vaibata pairi. Ndokuti dzikuungana dzese mbavha vanapa. Hanzi girazi rangu haribate varoi chete. Kana mbavha dzinobira imimi vazukuru nasekundi kudzitresa negirazi zangu kusvika ndadzipedza dzese kudzibata. Aba sanarenda kushaka kumui katanga mankwara akazi kutaura mamuna kutaura akazi mankwara sheu. Hanzi ndakabva kumusha kunotora mushonga Mozambique. Saka tine vazukuru vane matambudziko ekutizwa nevarume kana kuti vari kutizwa nevakadzi dzimba dziramba kumira. Hanzi mishonga yakazara kuseru yakauya minyowani. Lero nafasa maji kumana imi. Napo ini ndiri kuzwa kufara chazvo vazukuru vangu ndakatarisana nemi kudai izvi. Pana arabazi pana bora chichiya. Pane bora bona maso na bona arabazi kumenya ndumba tambaranyi. Ndiyangana mbepo zakasoka. Pana fika bona chikara bona arabazi kana baroboni. Hanzi nasekuru pandasvika mudariro ndinoona vane vazukuru vachirwa ngoma pachifara chaizvo. Saka ndine nhau nerwendo vazukuru vandaona vachiridza ngoma vari panapa vari kupi? Marasta, majama. Imani wamenepo. Hanzi mirai pamuri papa vazukuru. Ndia! Une makore mangani ekuberekwa iwe une zvitorobho zvakarembera svika muchiuno. Aba ndikabuyangana nimwe bofamilia. Ndakakutarisisai vazukuru ndine nhoroondo dare rakudzidzira kuti muri mhuri imwe chete kai. Mama wanaruboni wewe. Amai venyu muri vatatu era moyo varipi? Aba ndikayangana chimbo chimui. Mundu aibomenya denza kumambuyo ndiye. Ndakacherechedza vazukuru pabasa renyu ramuri kuita ndezvedzinza. Napo mungandiudze kuti kududzira kwandiri kuita kuti ndezvedzinza. Kumashure uko akaparara aiva gwenyambira ndiani? Ndo zvandiri kureva kuti waisiwa gwenyambira uchiita matare kumashure uku ndiani? Hanzi napo ndiri kududzira kuti chipo chiri mumaoko menyu chekuita kusirwa nevakaedi. Mapanzo. Asi ndikayangana mukamarisa kurowa marimba ufuna ndikafika pamuyi kuti tsikana ndipase mazi yakumama, tsikana ndipase mazi yakushamba, tamanazo kuchitira rini. Hanzi kosei nhasi uno kana makabuda muchienda kwamunonoridza umbira muchiitawo zvamunoita kushandisa kwezvipo izvi. Sei handisi kuona masvika kumba kuti ndione munotaurawo nevakadzi kuti madzimai ndauya we, chidondipawo mvura ndigeze, chidondipawo mvura ndinwe, chidondikurumirawo kakomichi kebota, sei pasina? Timbayo.
iyo ayona chimbo yayamba machinda ayona chimbo kutangaza chimbo rumezi ayona chimbo ndiri kutangaza chimbo rumezi ayona chimbo ya chimbo iyi ayona chimbo saruza chimboko ayona chimbo saruza chimboko ayona chimbo ayona chimbo mama iwe odeiwe ayona chimbo iwe stopera mikireba bayimani baba Mira ipapo nyoko mira ipapo majaha iwe fendro iyo choko ne jaha byako yo uona arabasha muona ro majaha dai usukura ayo ai makomana sunzayo zviso makatarira kusekura ku market asapa ava rabashi ndaona waenda na dziko asi chiripo chandaona pa vana vandamisa apa ndaona vana havaenda nenyika ndaona munango afanirwa ku UK ai ndaona mumwe adanwa kumhiri kwemakungwa mwaenda Canada mumwe aendazve mhiri kwemakungwa mwaenda Australia mumwe achiendazve mhiri yemakungwa dzima vese vaenda mhiri nekuda kwechipo ichi ndifuna ndimuzaika nomuro zano hani ndinoda kuti muzotaura foni nhamba dzenyu mambashi iwe mukasarigariwa naakazi anapfumbira kuno kwino navakucha mamba makazofonerwa nevanhu vechikadzi vanoyevedzayevedzawo vanoratidza kuti vane mari dzavo musazoshawa zukuru mapiwa zodzo ava muti wapatira kapa mese apa nakarora kapa apa mukarana nakazi ikotiaazadzi dzenyu ava dzukuru vanga ndifuna kuvakonzera rifundani apa maitasotu machi maabari vanaine tacho iti dzikuoneka ate patserese hanzi maitanaki vazukuru mapinda mudare rasekuru muchiratidza zvipo zvenyu mudare rasekuru tatu izvi hazvisi zvekuti muri kuonekwa pano bedzi panamba 7 Anderson pamebhoreni hanzi kwete muri kuonekwa pasi rose mazvinzwaka vazukuru saka ndiri kuda kukugadzirai huma dzenyu kuti huma dzenyu dzizaruke mukwanise kuzadzikisa zvipo zvenyu muchinozviitawo kune dzimwe nyika muyanganiwe naakazi mutsvagewo vakadzi vane zvipo zvinoenderana nemi murore vakadzi ivavo mubata pamwe chete apa pana kufuna akazi ndikuyanganirira hanzi kana panapa panewo muri kudandudza itisarudzirei handisi kuona sekuru zvakanaka vazukuru zvakanaka iwe Lucia ivi vazukuru vangu padano vanzirei mugari pasi Lucia hanzi chimbonogara pasi chakudana kumatare imwe saka akazi vakada kuzokufonera rume anaona kukona foni chahaana dai vazukuru dai mataura foni nhamba dzangu ndikafonerwa nemukadzi ndotanga ndaona tanokodzwa ndipere iwe Robert tateguru ona arabasha akarimtia akazi aripe telefoni chaaripe adzenga retu hazvitarirewo nerobert vakomana vangu vakamira pavarume vakasvika havana foni nhamba havana kana foni dzacho hanzi zvirombe zvekupedzisira saka nasekundoda kugadzira kuti urombe hupere vaitewo vanhu vakanaka vanhu kwavo vakwanisa kuitawo foni vakukwanisawo kuroora daiya kufonera achida nhamba dzavo ndinovaregerera kuenda pano watikufonera hanzi kana pachinge paitawo vanhu vanokufonera robert vachidawo nezvevakomana avo vangava vanovadirawo bhizinesi kana kuti vanovadirawo kuti vabatane mumabasa ekuridza kana kuti vangavadewo kuti varoorwe vanokufonera iwe robert wondotumwa ndina sekundozebababonga ndinotenda ndoenda paaziyaoya pano kana ukazise kuona pafoni yako robert riri munzeve sekuru apa vanafanira kureva navandokupatiwa
Zvakanaka Robert, kana uine shoko rekutaura maringe nembavha dzikubatwa nasekuru dziri kubira nyika yose nezita rasekuru takupa mukana wekuti umbotaurawo nezvembavha izvodzo zvisati amunoenda kutanga matariseri. Haya, handina chekutaura sekuru, mbavha ngadzibatwe. Uona vese vari mukati apa vakagara pasi. Hanzi unoona here vanhu vese vakagara pasi vari mukati medariro. Mhepo zinamwe kudziona. Hanzi mhepo dzimwe ndiri kudziona. Dzimwe palibe. Hanzi dzimwe dzachona imhepo dzisati dzamhepo chaidzo, hapana mhepo. Chiveve. Asi vese vanhu vafuna ndipinde navo kumazi. Asi vose vanhu vanodikana nasekuru tatu kuti vaende navo kumvura kumashambiko. Ndivakonze zvizochite bwino. Vanonogadzirwa vachiimbirwa dzemachembere kumvura ikoko kuti vanosvika vasvike nemazvo. Mundu abwera kana nibe manjusu dzabuna vanga musoro kuchosezvo. Kana ine vaita sondera kugusana narembra. Kana muchiuya kuno vazukuru vangu kana munhu uchiziva kuti pane mhepo inosvika pauri, usauya ukapakaswa bvudzi musoro kudaro zvawakaita ine. Hanzi nasekuru ivo zvino zvimaita laki kuti reza hadzipo, daenda kukokora ikoko kuseni zuda chaiyo. Hanzi daenda kukokora misoro masaro nemazuda nokutenda inyora zvikati. Mabvunzo ere vazukuru. Anangu naona munadzipa. Ndinoda kuti muuye ndimire nemi kwazvo ndikugadzirei zvipo mhepo dzinosvika pamuri dzevadzimu dzisvike nemazvo. Ndaona mhepo dzevamwe vazhinji apa aiwa dzine basa rinokosha panyika. Apa kuna ndo bwana na familia zao na fiti zao. Nekudaro pane vanhu here vauya nevanhu vavo vakanzi endai munotora. Varipo here vauya nevanhu vavo vakanzi endai munotora, dairai kuti hongu. Takuranai nevanhu venyu muende kuseri, mutenderere nechekumadokero kunotengere mvura muende kuseri. Vauya navo ndo vatiri kuda, kana wakundikana kuya navo ramba wakagara ipapo. Hanzi meso makagara mudariro muchapumwa muchapumo wasekuru, then mosimuka kubva mudariro imomo sekuru achazokudzai pamuchauya mumatare zvichafanira kuitwa pane mumwe nemumwe.
yawa Magadi asukuru asekuru. Aiwa ndafara kushika pani. Ini langu zita ndinoitwa Matumba. Nobva ku Mozambique. Aiwa ndata mazuwa kuti ndisvike pani. Ndakatanga first kuti ndichibva Pamba, takasumuka na ngolo ya madongi. Madongi yakatasuliwa. Kiki kumana chimhanya. Ndakaita 4 days. 4 days tichilala msana. Yapela road ya madongi. Kuna akomana mudududu manje anenge akakumirira. Takaita futi 4 days. Tina mudududu tichienda. Tilala munzira chibika akomana tichienda. Tafika huko taona kuna nyanza ya mvula. Zambezi. Tasha mdududu aichambuka. Aina kuchapisa ina mwadia ka. Tapata tanga naye mwadia. Takaita futi 4 days. Tino mwadia akomana chichapa. Akomana chipamuna mwadia. Tafika huko nje kwe. Hakuna kwa mwadia, yapela mvula. Takaita futi 4 days natoka. Kuti tifike patakawa na basi, la kuti ndiye mutaundi, nifike pano pamusha pa sekuritari. Sakaiwa inini ndina mfaro wakalaudzira. Kulatidza kuti hana yakatakula mfaro wa kukulisa. Ndafika pa deep. Nanga chishupika kwese. Unozoa roya nanga chikuviringidza ka. Kuti usatage chaukuda. Manje kana ukalo ozira, ini ndina hasha. Nakati kana ili mpheko ikudomira ndina bachi ndikuzunzirati. Ndakasekulitari. Ayo, shuwa ndafika kweche mudipi. Ayo wande kuda kudipa mundu. Zvikwekwe hazvina kumira mushe kunze. Aroya ana kumira mushe kunze. Saka ayo wandikutenda please kuti anzwa mudumbu ndi ano mhanya kapanyanura do. Anditi? Asina anenge chingofodora honono. Yo uchishupika, yo ndio ukuhara. Saka mukagara kunze mchitera wa mwenye amuziwa kuti usiku akufamba sei. Arikuenda kupi? Leta muye kuvhenekewa mhanza. Sekuru zvakanakira anowana nguwa na imi anotanga dzidzisa hunu. Sekuru ade akomana wa mtoliro. Ndiye pazvikutangira BP ndodonhedza abereki. Akakuendesa chikoro chinodzidza, andi chikoro chinodhura. Achishupikira kushanda, iwo akubhema mbanje. Wakutanga na mtoliro, watanga kupenga na mtoliro. Anokuza pano sekuru kuti aiwa ukukupenga ndi kwa madrugs. Uya kuda polisi teno lapa, anotauliratu. Kana iwe kutala chokwadi kana ukalepa mwana wako. Zinobuda grasi za sekuru. Anotaura kuti amai makababa makasviba. Huko yakaje mazaida kubomolewa mulomo. Ikisiwa mulomo. Saka ndikutenda please akona kufunduka. Kana uya uchifanana na wamu wako aloyi huko. Zapera pano. Tafika kumapeto. Ndiye pano wasekuta. Wana tiki kurarira. Wana tembo ya kupita kana chani. Wakwelesere pale. Abasa sekuru. Mamsoroi. Ati ndidzokeredze panyaya ya mtoliro. Mbereki pakubereka mwana. Pakulala makwedu. Unenge uchitalisira kuti kana ndachembera. Kana ndachembera ndatadza kubata basa. Wana wangu anotangira pandasidzira. Tikalala zvakanaka. Saka abereki mukushingirira shuwa mwana aende zvikoro zvinodhura. Muchiti aiwa ini ndakushandira wana wangu. Wana waya achadzidza. Akuita basa ya kubata madombo. Domba ndimaliziwa. Ndingati sauti guka. Iyoyo andikujeperei. Kana wakati wakapasa chirudzi. Kana wakati una madigiri yapi. Ukama mtoliro, ukaroa mtoliro. Ndiona munhu akupenga. Hapana chinonongeka chinooneka. Ukaputa mbanje, unaona ngati zvinhu zvese zvanaka. Zvinhu zvese zvirimushe. Pati mbanje dzikamwazika mumusoro, unaona kuti andina kana senti. Andina kana chokubata. Ngutenda kacha kachimbara kakasara nezulo. Manza nzara na mbanje. Mabhema mbanje muhoma muna chini. Ukumbereka katarisira kuti mwana akuita zvinhu zvina musoro. Saka ndikukumbira please abereki dzimwe dzenguwa ndisi tinouraya wana nakuti mwana ikodzero yake anifana kuchora kodzero ya mwana. Kodzero ya mwana asaludze chikoro. Anosaludze chikoro chisingenderane na homu ya mberekika.
imi ndi munosaluza chikolo mwana alambe kodzera mwana kudzidza kwete kusaluza chikolo. Asikana tiri mumatari azvidiwe mukaita masana mumawa ndikudzigeresa boko rida mapa wachiro kudzigerera makajairira kuita kuti zvakadaro munhu wese achapona chiva newachi pachiita chematari chamupa stroke ruoko rinosunga wachiro ndoritonhodza ita stroke mumafana mazvizwa ini ini ndini sekutatsva wacho handifanire zvemanga zvisina kurongeka mamafana mazvizwa vazukuru apa ukuna namba bwana natowero pane vamwe vazukuru vakagara kuvauya nevanhu vavo vakazi vaende kunotora pavazukuru vakagara kose pane vauya nevanhu vavo vakazi vanotora here okay svidi zinabatira ngazibwere kurenia zvakanaka varoi vakauyiwa navo vakabatwa vevaendavawe pamudariro varamokedo ndavasimuke vauya mudariro toni vakapiwa tsvimbo vakabatwa netsvimbo dzavakapiwa ndavauyapo hei vazukuru vakabatwa netsvimbo dzatotenga utafu hwemudariro Pane vamwe vaenda kuseru kwatarara navo kumba uku. ndokoti mwatenge Havasi hama dzedu vakangoya tangorara tine. ende muvaudza kuti mukudiwawo fakazi muboni hama dzavo dziripi kuri vafiti zinabatio hakuna vanhu vakabatwa uroi kune vazukuru hakuna vamwe varoi vakabatwa muri kunyarera hapana vakapiwa tsvimbo vane tsvimbo heroko mese vazukuru muri kukanda sekuka wani avo ndienda kupedza kushandira makazo For these and more stories, tune into Zim News Bit TV